Ndo mukaimba mandinotora zvose kana ndapinda nevanhu vangu umu ndinozouya mukaimba umu ndimo ndinotaura nehari dzangu dzirimo kuti wana nhingi waruda zvakati wada zvakati ndoronga paramendi yangu imomo ndakupa munhu kana umu munopinda muri mega ndemangu ndegawo amupindi wanoya wachibvisa wada urapiwa ndopinda navo umo wogara mumabhenji then wondiudza problem yake ndakuchenda kotaura chinhu changu nandiwo mukoma paradzai nyaya iri pano ndeyakadai chatinofanira kuita ndechiti itakudai maona mari anenge ndapedza naye munhu uya kana ndanzi umo ngaende kotaurira kamuchinda ndobva ndauya naye kuno saka ukaenda kotaura iye munhu uya obvarwarawo anogona kuzodzoka spirit yake kuti makanga muchindiuraya ndakamunyengera mukadzi wenyu here unoshaya chekupindwa saka iwewe watadzirwa iwewe una utaure wega zvakuti zvaita kuti iwewe uye kuno akutadzira zvakati but be careful ukataura zvekunyera ini tiri kutuma munhu kuti mheni iri kuenda korova munhu kuti afe iwewe wotaura zvekunyepa munhu iye asina kukutadziraba iwewe mheni iyoyo ichadzoka ichiuraya ani inodzoka ichirova iwe mheni iyoyo inodzoka ichirova iwe saka make sure uri kutaura zvechokwadi usazonyeka kuti akandidai zvisiri izvi panapa ndo pandinoisa mheni dzangu panapa saka munhu anouya chaiye munhu akatapirwa anouya obata muti wangu uyu womira panapa otaura first name yake sinema yake nemutupo wake ouya panapa otaura first name yake sinema yake nemutupo wake umu ndo mune mheni apedza kutaurira ndomupa banga rangu ini bata panapa adaruka panapa ouya nebanga rake ndochimutaurira kuti bata banga rauri kuda wobata banga panobata banga iri achitsanangura kuti ndakatadzirwa naPoshia akatora murume wangu akandidai Poshia ndoda kuti arohwe nemheni ini ndo pandinorowawo pandinorowa dende rangu mheni yobva yananga kuna Poshia kana zviri zvekunyepa izvo wataurira izvozvo mheni iyoyo ichisvika kuna Poshia inoda kutanga yaziva kuti chokwadi here akazviita here kana kuti kunyepa asi inini ndanzenda wondodini wondouraye inodzoka futi pamba pako esvika mwana wako bvafa wanyepa wakuchidzwa sekustora matiri yakadhakwa hapana zviripo wakanyepa saka sekuri tomboti tikuona uri padhuze nemugwagwa zvida pamwe pane vari kungodarikawo vana vari kungofamba wosvika wobata banga hapana chinoitika nekuda kwokuti wana wadiki community tinoziva hanti vanoswera vari mumatsvaga ng'ombe vachifudza ng'ombe tinozviziva kuti wana wadiki hawana dhiri totogadzira mishonga yedu tichiiziva chero panogara yeyangu apa da kuti mundione pari kugara nyoka yangu da kuti musvike paburi ipapa todenza ikona wazodzoka ndiri kutosara wakutosara kuno da kuti musvike paburi panogara nyoka yangu inonzi paradhai ngoma barazai ekuti unofunga kuti mubhazi inokwirika naye but ndogona kukwira naye mubhazi yakadai so kari kadikidi kari kamuti saka chero munhu anogona kungosangana nayo wana mupurwa wanonga wana kamba wangu uko kune jaired zvikafu zvokuti wadye tinozviitira musango tinoita kuti mhuka dzakachengeterwa kuti dzigare musango dzisingagari mumba saka ukada kuti uise mumba unenge wakuita kufanirwa wakuyabhuisa inoda kuti isununguke zvakafanana nemunhu ungamuteri gara mugara sununguke achiwana zvakakwana sei asi haasiri comfort saka vanhu vanogona kutongosangana nenyoka here vachifamba uko ningisi watosangana nezvimwe ukati yangu yangu ine mutemo wayo ndikuona area ndakatsvaga area yekuti semhuka iwane kusununguka ndaane makore anokwana kuita 27 ndiri panapa handisati ndanzwa
wanhu vachitsanangura kuti tarumirwa huku yedu kana mbudzi naparadhai. Yai mumira apa mutore paburi pacho mama. Ndo munogara nyoka yakuburi. Saka ngatiti makuda kuidedza. Ndinotoridza ndichiita basa rangu huku. Inobuda kusvika. Vanhu vanotoiona. Wamwe wanoiona, wamwe hawaioni. Wanenge vaine mudzimu waya vauya nemudzimu yekuti vada kugadzirwa un'anga. Ndo wandinopa matemptation ekumonwa nenyoka. Unofanira kurara usiku uchimonwa uchidai. Nondoziva zvakugadzirwa zvichikuru. Zvacho mishonga shiya izvi. Ya satani. Ndo satani iya. Satani kugadzira zvinouraya. Mabhomba ndaikareva ndinoenda kuona area yacho. Hamusi mutaundi area yekuti chero hurumende ikauya ichiti unochengeta nyoka sei, iyo nyoka yacho inototi muri kudei ndegara pakanaka. Mutemo wekuchengeta chimhuka munozwa kuti haudikani unoziviwa. Saka mukona takasereketa kudai. Takaitira kuti iyo pachayo ite comfort. Saka iyo umwe inenge ichizei. Saka nyoka yani makore mangani? From 70 indakatanga kuiona 78. 1978. Ndakatanga kuiona ameno wana baba ku. Kuda kuti mutorewo futi photo apa. Pamsiwa. Saka yapo. Mishonga yangu, yeye mutorewo photo apa. Uchiona mishonga yangu mainogara kuti inenge yakafukidzwa. Mukuzviona ka? Torai photo mese. Right. Pane zvandikuda kuti muone kana. Ndikuda kuti muone ichi. Ndatora maki ndikinure. Ndinozonzwa vanhu vachiti kunyepa kunyepa. Vanhu atunazvati chokwadi mukati zvinotinake. Munhu akauya oti inini ndauya ndikuda kuromba mushonga waparadhai, kana ndaronga mushonga waparadhai ndoda kundoshandisa zvakati zvakati. Ndikuona mabhuku esasa. Mabhuku esasa. Mabhuku esasa. Murikuzviona munhu anouya uyu inodai so kuzoitira iya yekudare iya. Ndiri muri kuona anga akauya kuzvinyorera ega. Ndakanyoreswa iya akauya ega. Muri kuona zita iri akatora mushonga achida kuita upfumi. Ndizvozvo muri kuzviona anobva anyorwa date itori nedate negore rakadini raakatora. Saka ese mabhuku mukuona yakazara vanhu wapi esa mamillions nemamillions evanhu. Saka akanga akuya akukarara nemudzimu tikasanzwisisa zvaari kutaura tosanga tavhura mupi mubhuku toona zita rako. Izvi ndikuzviitira kuti ini ndinogona kufa wana wangu wosara hapana banozoziva kuti baba wakarapa nhingi. Munhu akuya nemudzimu pano uchitaura inini ndo pandinobva wana wangu wanozovhura chii wanotarisa mabhuku. Gore rakati pakarapiwa nhingi tomutambira ndikuzviona. Saka vanhu vanenge vachiita nharo paya paya inini panenge ndikuita nharo padare pamambo paya ndiri kudini ndichiziva kuti umbowo munavo asi nemuchongo tatsiye nyoro nechiziva kuti umbowo munavo mazviona vanhu. Tiri kuona pane mapanga ari panapa zvakamira sei ari pamusiwa. Mishonga yatinonga tichigadzira kuti kune mumwe munhu anouya munhu uya ane shai rengozi here rinoda kupingwa riri kuteera kumusha kwake. Tinogadzira nebanga kuti shai iroro ridzoke. Tiri kuona munhu ari kuuya pano ari kuchema kuti inini ndine munhu ari kundiroya kana kuti ndine munhu akandisungira mhiko yakaipa ndoda kuita go back to what go back to sender. Ndinomugadzira panapa ndotaura kuti uchibva pano uri mubhazi unofanira kufonera usati wasvika kumba. Ida pamwe sekurega ini vandangobvunza nangu vamuchitaura nyaya yekupingwa kwengozi. Kune imwe nyaya iriko mazuva ano iri kutenderera yengozi iri kubuda iri kuda kuripirwa. Saka kubudikidza nenyaya iyoyo kune vateereri nevaoni vazhinji
vari kubvunza kuti tingawane kupi munhu anogona kuti ndine hama yangu yakafa irikuda kumutswa kuti iende kwayakamuponderwa kuya iripwe. Munoita here basa? Very good. Inini ndakasiyana newamwe nedzimwe ng'anga panyaya iyoyo. Ndine muitiro wandinoita. Chikwambo mweya wemunhu akafa. Saka inini ukanditi ndimutsire hama yangu, tinotaurirana kuti inini chekutanga ndipe mari net $100. Nditakure tiende pa guwa pakawigwa munhu. Ndochiti paradzai uri mweya wemunhu akafa. Chipinda mupi muguwa umu utore munhu muite wangani wairi. Iyeyo munhu akamuuraya mudini anomuziva. Motungamirirana. Iye osvika oti akandiuraya ndeuyu paradzai uchita basa. Alright. Ndopa yamazoti au ndiri paradzai ndo munomusha. Ndatumwa inini makauraya nhingi. To zvandinoita manje ndasiyana newamwe kare pane dzimwe ng'anga dzandinoziva pana rimbi uko. Anzi vanotocherera kamuti kakadona munhu anobva ati izvozvo handizvizivi. Wana sekuru wedu waibesa nezvezvikwambo kutuma kano. Ndo zvatirwo isusu. Tinogutsikana kuti vaoni vari kunzwa kune vaya vanga vachibvunza kuti tine hama dzedu dzakafa dzingangodai dzichida kumutswa. Manzwa sekuru stole vachitsanangura manje pasina makore akawanda kune umwe murume anonzi Chimbangu akabatwa nemabhenya 4 achibva achekwa achibva atorerwa zvinhu zvanga inazvo. Hama dzake dzakazoya pano dzikanditora kuti ende kuguwa raChimbangu kunako. Tasvika kunako uko ndakaisa mushonga wangu wechikwambo. Vanhu vakanga vasingazivi kuti kufa kwaita Chimbangu nambisirwa ndisawire wake wepa next akandohodha matsotsi. Vanhu vakazoona renje ari kukarara nemudzimu mwana wake. Ndini paradzai ndatumwa naChimbangu kuti zvanzi wakandiurayirei. Pakabhadharwa ng'ombe 33. Ndikatodaidzwapo panako apo ndikatoona ng'ombe 33 akabvuma ega renjwa kuti chokwadi ndokumbira regerero. Ndini ndakazviita. Chokwadi ndakamuuraya. Ende kunaka kwenyaya mudzimu wakabva wazobuda akaurayiwa chari mupenyu achibvumirana nevanhu vese nemadzishe achibvuma ega. Ndakauraya nanhingi ndina nhingi. Munhu wese munomu achidini achiona wane umboonazvo wagari wemuno wese. Saka tochiti munhu aripirwa mweya wake unobva wachizorora here ipapo kana kuti unenge wakutoenderera mberi nebasa uchibatana namukoma Paradzai? Kwete, mweya wake unobva watozorora ndekuti Paradzai ndiye kubatsira chete. Ndisawira ari kundobatsira kukubatsira kurwisa. Ndekuti pamwe wakakuurayawa wakaenda kokutsipika kana kuti wakakuurayawa nokuwari kuenda wachivharavhara. Saka Paradzai anosvika semutumwa sasa mukuru. Ndauya makauraya John. Saka John ari kuti hinde imo ndibhadhare kumba. Ndini Paradzai ndauya kuzokufaitai mupurisa Paradzai. Obva aita basa rake bvadzoka kumba kwake. Saka vaye vanenge vamboda kuita nharo vaye ndo panozouya masanction kuti apidiguka nemota mwana adonha mumuti pazobuda mudzimu imba yese yabva yatsva. Paradzai akaona kuti kurwisa kwandiri kuita kunenge kuri kuita slow. Ikambeki kunokoita zvemheni unondoona imba dzakupfuta nemuchirimo nenguwai vanhu vanobva vasati kwakapfuta imba. Be careful kwastori. Wese mumanikalendi muno mune mashisti wakuzviziva. Ko mheni iyi munogona kuituma here pamunhu asina mhosva ikaenda? Asviite aishande. Munhu asina kunditadzira aishande. Iwewe ukauya uchinditi nditaurire zvekunyepa apa, make sure ikanga yakudzoka ichadzokerera iwe kana kuti mwana wako. Saka uya uine chokwadi chekuti nhingi ane chikwereti changu che5,000 ari kuramba kundipa. Kwete kuti wakambotambira 3 cents zvichiro kuti ari kutsvaga. Wakambotambira $2 ari kutsvaga haana kudini kuramba. Saka iwewe ukauya uchiti akaramba iye asina, mheni iya painosvika inobvunza madzinza ake. Ndauyawo kuna baba sekuru Karanda, ndauya kuna mwana wenyu John. Ane chikwereti na Peter, asi ari kuramba kudini kubhadhara. Sekuru anoti kwete wena, inga akambobhadhara $2 akambodini inini handidi hangu nemwana wangu yakutodzoka. Kana aine mhosva wadzimu wake vanobva vataura kuti rova tinetsa mwana iye akazviita akanyenga shuwa mwana wemunhu bada. Saka unoperekwa nekurambirwa nemudzimu yako. Zvinogoneka here kuti mombe dzanga dzawanikwa nemunhu maybe anga auya kwamuri motuma wakomana owana mombe dzakawanda akasazouya kuzobhadhara, zvinogoneka here kuti mombe idzodzo dzigorohwa nemheni dzese dzipererei? Zvakuonekwa kuti inini nemunhu ndakagadzirira taita makonflict api, asi mombe idzodzo dzinenge dzisina mhosva inini norwisana nemunhu wangu. Mombe chipfuyo haina mhosva nemunhu, haitadzire munhu.
Handigoni kurwa nemi baba ndichiende kouraya danga renyu rese remombe chifuyo chiri kufema. Zvitori nani kuti ndipise imba kana kukararisa mwana achitaura nemudzimu pane kuuraya chipfuyo. Tiri ipapo kune vamwe vanoti mombe idzi zvinenge zvikwambo, maitira adzo zvinenge zvikwambo. Mweya wezvikwambo unogona kupinda here mumombe? Ya, mweya wezvikwambo unogona kupinda mumombe chiri chioneso chezvimwe zvinhu, kwete zvidangerous yakanyanyaba. Chioneso chete. It's just an information yekuti iwe uzive kuti there is something. Yakuda kupinda mudanga, yakundosvetuka, mini kuti mweya wakaipa uri kuisvetuka kuti iwewe uone, kwete kuti pane chakaipa chingaitwe pamombe ba. Iwewe uone, ufunge wega kuti pane pandakanganisa ndofanira kuita correction. Asi kana paine pawakanganisa inogona kutotunga munhu akafa. Yes, inoita. Inoita semombe iye isiri mombe bachachi kwamba. Chiri kugara pamombe chichisenza basa racho. Saka ndofunga vadiwa vatariri muri kuzviona, muri kuzvinzwira. Kuno ndokwa Sekuru Stole kwacho kwamunongonzwa nembiri ndokwatiri nhasi tauya kuti tikupei rakazara. Saka tichinavo, rambai makateerera, rambai makatarira.